ndakuthanda kafaruzi nine zodzondi nemondozi ndakakumura nyembe ndakumura pane nyota ndiritsine ndiritsine zaka mundipe ungamize kubuda kwezuwa ungamize kunaya kwemvura chiro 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 chimwe bazi darangu chiri chiro padhuze ndo chairman we province wangasaririra here pakadaro ndiri kukoropotedza mambo Saurombe nechipo changu $100 isuma leaders mukaona pane vaita slogan yekuti pasine vanotuka madzimambo kurasikirwa ukaona munhu anotuka mambo kushaya kutoruzivo now tiri vanhu tinofanirwa kuziva ruzivo minister ndaitaura nao vakatotadza kuuya vaitoda kuuya minister garwe asi mabasa ndiwo akawandira nokuti basa riri kuitwa pano rinoremekedzwa ndakungosiyira pekuti madzimambo angu tinokumbira samai vanomirira madzimai samai vanomirira nherera nezvese ndinokumbira kunyanya vanasikana muno muchimanimani ngatiitei mashura imwi madzimambo chengetedzai itai vanhu venyu vachengetedze vanasikana vanokuitirai mashura hezvo ndiri pano seneta wenyu mukaregerako mwanasikana achabhiuswa mukaregera mwanasikana achinzi asaende kuchikoro mweriya menyu munenge maisa chipo chezimbabwe pasi ndokumbira kuti madzisha angu munditengetere vana mai vanorwa mudzimba ngatiregerei kurwa vana vedu vakapurira mudzimba dzinorwiwa havaiti zvakanaka saka ndati zimbabwe inokudai vana mai zimbabwe inokudai vanasikana nevanakomana vezimbabwe Saurombe vari kugadzwa napresidents venyika yezimbabwe asi president vanotuma minister welocal government comrade honorable minister garwe vanotungamirira local government ministry yedu inoona nezvemachief ndivo vanotumwa napresident kuuya kuzogadza mambo zvino ivo sekunzwa kwamaita vari kunze kwenyika umambo hwakambopostponwa hwapostponwazve pakugadzwa vakaona zvakakodzera kuti kuti tifambise zvezuva rakakosha kudai hazvichaitere gai ndichituma minister of state for the province of manicaland ndiro herewo maoko it is indeed a great honor and privilege to be afforded this opportunity to officiate during the official installation of Oliver Saurombe as substantive chief Saurombe ladies and gentlemen this is a grand occasion and a special day not only to the people of Chimanimani but to the nation at large significantly this ceremony allows us to display our rich cultural heritage and identity as a people the office of chief Saurombe was downgraded to a headman in 1945 and arbitrarily put under chief Muusha with whom the Saurombe people had very little shared tradition and custom The clan had been claiming the restoration of their chieftaincy for over half a century. The land reform program by the government enabled the Saurombe people to claim the Saurombe clan to regain and reconstitute some of its lost villages. The number of villages rose from 2 left in 1945 to 9 and its population skyrocketed from 181 to in 1972 to 3,314 people today. In line with the government's mantra, the new dispensation's mantra of upholding the traditions of Zimbabwean communities, through the wise counsel of His Excellency the President, Comrade E. Mnangagwa, the Saurombe clan were granted their chieftainship in 2022. The Saurombe case is a fulfillment of the current government in undoing colonial injustices to the betterment of the majority of black Zimbabweans. Mururu Nemridzo. Minister, thank you very much for sparing your time to come here.
Tangati chitaurana wavataure zvakawanda zvanga zviripo pazuva ranhasi asi vabvuma kuti nhasi vauye pano vati pazuva iri. Inzwa izve Mambo Saurombe, todozwa kuti Mambo Saurombe uyu akambobvepi. Mambo Saurombe murozva akabvambira. Abvembire achifamba akadai angapfuura sare akabva nevakoma vake vanoti mutema nangurima. Ndivo vakoma vaSaurombe vechibveko vakabira sare asi vari vakoma kudaro vasaiziyana kuti mukuru ndiani. Vasvika muna sare vakati ngatichionana kuti mukuru ndiani, takuti kuzoende kunyika tiri kuende kogara. Nekudaro vakapinda muna sare. Angati zvetakuita takupinda muna sare, tapinda muna sare umwe unonga akabata chitsiga chake, akabata chitsiga chake ano wotiva wokrosa wokrosa rwizi anogona kukrosa aine chitsiga chake chechibaka ndiye unoita mukuru. Munoziva zvekwakusari kwane mabhesetrikisi. Saka nekudaro Saurombe wakapinda echotupira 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 akudo kuzosvika pakati pesai chichodzima. Zvikazi ngorima waizi mugorima pinda otizwe chechopinda otapira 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 akudo kuti bude chichodzimawo chechozopinda mutema. Mutema ndiye wakatupira akabva abuda chitsiga chisina kupera. Saka mutema ndiye mukoma, ndiye wakaita mukoma. Ngorima ichoita munin'ina. Munin'ina wekupedzisira wanga ari Saurombe. Handizivi kuti zvairevei nokuti pakuzoona umambo zvakazondoteerawo odha yacho iyoyo patazondoite wekupedzisira. Asi Mwari anesu zuva ranhasi. Thank you very much. Vadaro mutema wakati ini handichaendi kure wakabva asara ari kuzasuka. Ngorima Nyatsanga vakabva vauya naDembeza. Kisipangu sina Saurombe waya naDembeza. Wobva wayabva wagara pagwindingu apo paseri apo kubva aise Muusha. Vaise Muusha kubva wafamba kubva wazoenda kwaizi kuchiro kutilbare kubva wagara Ngorima naDembeza. Wagara kuya Dembeza waide zvokuvhima uyuwo waide zvokurima. Saka vadaro Nyatsanga waide zvokurima, Dembeza waide zvokuvhima. Saka vaite marishos avo vechidira vakati todo kuuraya mukono wakanga uchititungamira mwese mwetaifamba. Vadaro Dembeza wakazonga afamba. Dembeza afamba kudaro uyu Nyatsanga ngati Dembeza wagarisa asati adzoka ndaakuteme mukono. Mukono wabva watemwa wafa. Ndopakasvikawo Dembeza. Dembeza asvika ngati yazvo mukoma mazombodini shuwa shuwa mungauraya mukono inini ndisiripo. Zvikanzi hapana zvinoita ndakatokwezwa kudaidzira ndakashiya kukura kupi. Zvikanzi saka zvakadaro inini ndaakumusiya Nyatsanga ndakuenda ndarombe zvangu. Ndopakabva bude zita rokuti Saurombe. Saka Saurombe abveko akauya akagara munyika ino amuMuusha akanga ako amutambara akanga ako. Saka agara kudaro akabva agadzire kabhineti yake. Dembeza akagadzire kabhineti yake nevanin'ina vake vatatu vavaita 4 vadivaite nyika yavo into 4. Mutori ndiye vakanga ari mukomana wekupedzisira wakashaya pekuita sei pekuzobatawo atadza ashaya pekubatawo zvakati aiwa iwe munin'ina wekupedzisira haushaiti hatichakupi dunhu hatina kupa dunhu taakuchikupa umambo. Vana vako ndo vachazoita madzimambo uchizochinjana umambo. Zvikazi allright. Saka uyu wakanga aine vana vake vanokwana kuita vashanu. Saka vana vaka vanokwanisa kuita vashanu ivavavo ndo vaizonga vari kuzochinjane umambo. Vana ava vaiti munhu mwada manuhirwa kamonya mastiki masibhera. Zvanzi umambo hwedu hunozi koletro hunochinjwa nedzimba. Ndidzo dzimba shanu dzinochinjana muumambo. Saka pari zvino kubva pakagadzirwe kabhineti neasharuka edu takaramba tichishandise rotation iyoyo yaigona kungomirawo apa nepapo. Ndokunga anenge asvikirwa nenguva yake waigona kudya umambo atye umambo
dai musainisa topedza toende kwana DPC ndoti uyu wacho umambo hasi uchapinda topedza toenda pamberi saka vamastik vakaita lucky yekuti vakauya umambo ndo vakanga vapa jana rekuita umambo nekudaro ndo umambo pavana vashanu vetinapo saka nekudaro tinotenda nerombo rakanaka rakaita seizvozvo nekubudirira kuoko tine kupromisa vanhu kuti mushauya mauyazve maprojects achawanda tichamutsigira zvakanyanya ndazwa muri kutenda DDC nhasi mutiti kune maprojects akanaka haasati atoita muchaneta ngekuuya nekuti so far tatotanga nekudaro tinomupromisa tichasapota hurumende zvakanyanya zvakasimba tichasapota president wedu zvese tichakatumira mazvitai thank you very much.